buffalo. Then Isaac Maro. Come on, you come here. You want Maro a basic? Angare pangza kudana
South Africa. Saka wai said I'm gonna see so it work can see what I put up on ham. Ah, do I what I can see about Hama, Baba? The chat that why home by the moon in our house. Do I talk about one more in this when you're here? Saga, Panabazia, Sanaka, the country, why you? Those are the new one. The doctor of nurses, the Bunza, why you could. Was a kunda, Yerekuya. Workshop. Pali workshop, we are. Pali business. Look at the shop. Look at the war. Saga, Pablo Boyzo. Was a kunda, you know, I want to go up for Kumbo. But you know, which pink and we will cry into good enough. I was a weird. Tazona na waiwai yuu. Tango jumana. Aiwa tafara. Aina Israeli. Weikoko. Saka omli na wanu karaku yetu. Kuna sisi wanu. Awa. Katari baba na baba wangu waliweza. Tuzi kutaro mwa meseji. Juma mbili nyaya. Iyo. I'm going to go to the house. Kuti mambo anoba mumbedzi wanhechichi ndakawana tsamba ichibva kwa mutare ini ndichitosungwa ndasungiswa neavo kuhaikoti ndakaenda zuva rekutanga patakaenda kuhaikoti achazoti pakazoitika zvivi zvakatakazopuwa rimwe deti rimwe deti rachero vakutara rachero vakazoenda vachiokai ina handina kuenda kukoti ndakanga ndine munhu akanga akandimirira iko kakaenda kukoti ina handa kuenda kukuendekanirumu. Two, the mafoni magic. Otherwise, none the cargo who pinders with mafoni is a gumbaquao. Then I have with tea. Musua, daughter, I would answer the corner paper and the why you in the letters of Zinzo and a sabuk. I told the day that it is Ashika Panapa, it is never in any other the gumbaco, the phone again with the mayor again, in a good with the pinty. I see that I don't know sabu, I see our daughter Kuti in the Akutunga dig. In Vandati, Nindaka, Kuvaipapo, Apanambi Tangua,
imba yangu yakabva yapiswa. Zvokutoti ndakatoita lucky rekuti Muroora anga achangobuda newana ini namai teke taenda kwamaimini wedu takatononoka kusvika. Nanhasi imba yangu asi ndaipfirira. Yakatotsva nezveke zvimwe zvese zvakatsva. Mushure mekunge wangu wataura kuti ini ndichatonga ndega kuna sabhuku. Zvemufoni manje zvavo izvo zvava kuita zvemufoni zvaadavaiza angagone kuzvipindura manje kai mukadzi wacho panyaya yechinyi yefoni. Nokuti pese paari kutaura kuti pakanzaisa kupese kana kuti hapanawo kana yangu meseji iri kunzi yakapinda ikoko. Adavaiza angatotaura ipapo kai ndiwa wako asi nenguva yese ndakagara kumba kwangu. Ndatosangana nedambudziko rangu rekutopisirwa imba ndikapisirwa zvinhu zvangu ndakangogara kumba kwangu ndese ndakanyarara kusvika nhasi titoita sei titouye kunoku. Haka ada zvefoni apaizinga to zvitona kuti ada zvika kai zvaripo nhasi ndiye angapindura zvechii zvefoni mano. Hey, zviri kutaurwa izvo zviri kufamba sei? Pansuro mama. Ndiwane zviya tamumba chete. Ini ndeitwa forget chandawengerwa. Forget? Ndeitwa forget chandawengerwa. Okay. Ndiri mai maro. Okay. Taonamo. Ine ndingataura zvekuti baba vari kutaura zvekumashuromo zvekuti kwai ndakatora foni yangu. Foni iyoyo vakatora muna machi kusvika izvozvi. Foni iyoyo haisati yadini ndapiwa. Nguva yese tichingoti ndikuda foni ndikuda foni tichitofara ndinotaimira kana tichifara ndoti achindikarika foni iya zvemumashure imomo foni iya vanobva varamba nani nayo vobva kuti ndikuda hama yako kuti ndikupe foni iyi hama yako iripo. Ko ngatiitei hama iyeuye totaura nyaya ivo vacho vazodi wani iyoyo foni iyo yakabva yatotorwa nanhasi wanayo imwe nyaya iri kumusha kwangu. Two, ndoda kutaura panyaya yawataura kuti ndakasenda mameseji ndaitaura nasisi wangu kuuya kwandaita mama baba vakataura nezuro kuti ndiri kudiwa kuno ndanzi ndiuye kuno asi uya nababa vako kana natete vako saka kuti utaura kwandikutoita uka kutongoti nyaya sezvo yaparurwa regedza inditaura nekuti hama yangu hapana izvozvi. Saka ini ndiri kuti panyaya yawataura yekuti vati ndakasenda mameseji ndichitaura nasisi wangu sisi wangu unofunga vari padhuzi pahedhiranzi apa ndopavati ende musi iwoyo vakanga vashakirwa nevamwene vavo saka vashakirwa nevamwene vavo vakati maini mune mari here yebhasi tiende kunhamo inii ndokuona kuti wokwaba mukuru namainini hatizvisaridzi kuti tiri kwaba mukuru namainini mumba medu ndofunga inini ndimutega ndinosunuka nehazvadzi yangu izvozvi parenga apa iripo hatadzi yangu batii hawana kuita closed nehama dzangu kuti ndiuye pano kuzotongwa nayo hawana kunge vabuda pachena kuti wane nyaya yawakawithdrawa kuti vataure nyaya sei wavakutaura haisiri wakataura kumba ndatoona machenji avatotaura izvozvizvi kuti kwanzi kune nyaya yekuti ndakatora foni foni izvozvo wakaitora tichisakura kumunda ndofunga life yangu yandorarama kumba ndeyemaricho ivo ndosiya pamba ndoenda kumaricho mukadzi wari kutaura iye ishamwari yangu kubva 2007 kusvika izvozvizvi saka ndapuwa richo navamunai hanzi yende tinoita basa remicho tashachaja mari yedu $20 musazotipe keshi tuda machine masoro wobva wati orit wapandakasiya foni kwainayi andakuenda nefoni vandasiya foni kumba watora foni yabva wajuma mapini nemapassword chiri kunetsa mba medu inhau yekuti nyaya yefoni saka ivo vanogona kutora foni yavo foni yavo izvozvizvi handibati foni yavo handishandisi foni yavo kana vachida kutofona izvozvo vanenge vakadai vachiita sekunge uri kuvharidzira kudii saka inini izvozvo ndakazvavhoita kuti handidi kuti tinetsane nenyaya dzemafoni foni yangu inini iri haisi yekuti ndinowiga kana kuti kudii ndakatoisiya mumba musi wekuchinayi pandaenda kumusakura ndaenda kumusakura takutopedza ndima ndopa vakauya kumba vauya kumunda ndokusikotaura kuti achadi kuti mukutoite basa pana pana mai yangu vari kuita navo vandati kwakanaka here saka ndati handichadi nhamba dzakasevha kuti waiva iwo ndedzana zveshuwa nhamba idzodzo mufoni mangu dzanga dzirimo mufoni mangu zvadzaa dzine nhamba dzababa mufoni mangu handina kubvira ndakataura nawo ndofunga nyaya payakatongwa kusvikira nanhasi
ukundo kunyika kwa mazwa. Andina kubvira ndataura nawo. Waiwai huwa ndopanda wataura kuti eh ndiye kumba tinotaura nyaya. Chikunzero chandaita ndo chekuti timumunda vanhu vese vanobva vanzwa kuti ah kune vanhu vanetsana. Ndipo vanzi ende kumba katenda kumba kuya kuya. Awanacho wakataura ina ndinachapika taura ndipo wapedza mbiyetu. Ndipo waine hoho wawo. Wawe ne hoho wawo ndipo wabuda mumba zuva iro. Iro zuva rata tutorerwa foni iro tobva tatetesa kuti tatonetsa namba hamuchatauriki. Ini ndo bandarara. Iwo kuti wati warare zvaramba. Ninya efoni ya wainayo. Eh, wapinda mumba miyami, ndobva wabuda vhovhara tu. Wakapinda mbetu mandora, ndobva wabuda ndenyu. Ndobva wasiya wakochekera tu nekunze. Kana twaiti pamwe ndinobuda kana kuti ndodini. Ini ndobva ndati kune mwana ngoma na fintu. Baba wako wabuda panze isani. Itoita sei ina wakochekera tu kunze chikadzi mama siya zvakada rarai. Ndobva tarara niwani. Pataka ndisandarara, takadongorera mumba windu. Wakaita violence yekukanya mawindo pamba pangu. Saka pamba pangu papa maglazi wayayo. Ndakadongorera nepaketeni. Ndobva ndaona wabuda ni wabuda gate. Wabuda gate ndobva watenderera ndobva kuti wakaenda kupi. Wakatotora time wasimu mumba. Panemba pawakadzoka wakahukurwa nemba. Baba wadzoka pamba pavo ndobva wapinda bedroom ndobva warara. Warara saizvozvo makwana makusei ndamukira kuri choro yakunopedzisa rimwe richo. Ndobva ndanzi ah eh noamwe mayoko madini mukadzi wasabhu mukadzi wemunini wasabhu ndozvanzi ko mai maro mambozi kuti kwatanga tichigadzira rodhu kwanzi zvanzi imba ya Isaac yacho ndomanzi kuti andakatoitwa kunzi imba yacho ina ndina kunge ndakazvisiya saka nyaya yefoni yavari kutaura kuti kwai ndakasenda mameseji ndikazotora mameseji ayo kuisa kana mameseji acho ari kutaura andizvisiya watosiko ndichinjirawo nyaya ndatoma. Asinyaya yatabva nayo kumba ndekuti zvanzi ndiri kudiwa kuno nehama yangu. Asi ndoda makosti yangu ndo watitaurira ndozvandafambira kuno kuti ndikwire bhazi ndiye kuno. Ndinonga mashure mese umu dzaitwa nyaya ndakanga ndisingauri kuno. Ndikubvire rubvunzo ndichandoona kuti maamukei. Cheche munopinda munopinda cheche. Ndona mata madzibaba. Yechishanu. Yechishanu. Iri sowe rawo. Ha? Riri sowe rawo baba. Riri sowe rawo. Mesina baba. Baba wana namata matibaba. Wari kuneri misangani. Wari kuneri misangani. Misi nisuwele. Alright. Chai mbunga uwe chipiri. Nini panani baba mbunga zwa bishop. Njini mkazi wa bishop. Bishop washi mziye yu. Alright. Imimi mburu mkazi wa bishop. Mburu waka zaungani kana bishop. Njini mwecheti. Awana mburu waka jama mkazi. Alright. Woku pedze sera. Why you ndi makaseva phone za baba mfone. Mburu no rewe. Phone kuseva. Why you. Nerewe you umbrella kana kuti why nerewe inini ndinda izvingaiziva zvazvairewa chikonzera kaira kuti eh vozvakafanana kuti kona kuti zvazvo zvarumba zvairewe zvairewe eh masimba akaita geni yatsara kuti munhu chamunzi bisisa eh mumashure anditi mumashure mumashure tainetsa nenyaya tikungonetsa nenyaya dzefoni ndangoti sikura mba tichinetsa nenyaya chi dzefoni ndimungonzwa kuti nyaya yefoni eh mumashure ayo imi anditi uba hanzvinorewe iyi meaning yacho why you azvikungoti why you kwandikagozoti chirewe iyi kodi yekunorewe iyi kodi. Ndingangoti ipapo kuti waiwaiyu ndopandarewa kuti zvakangofanana nekuti iwe unogona kuseva hazvinaka kufanana nekuti zvakangofanana kuti unogona kuseva kuti chimuti
Chanda. Zirimo. It's transi chanda. It's chanda. I don't think I can go to the house.
Saka ipapo mukutaura kuti tenge tichiramba tichidanana nekuda kwekuti ndine namba dzavo awane namba dzangu. Kureva kuti here inini zvafanira kuti muroora hafani kuita namba dzababa. Baba hafani kuita namba dzemuroora. Ndoda kupanzwisisa ipapo. Nekuti pamuri murikuramba kuinini mhandi. Tikuitira kuti kana ndadzokera ndinotaura kumusha kwangu ka. Kuti ndonyaya yekutaura panapa. Saka ndoda kupanzwisisa. Chinyara rakaupindwa. Ndoza tikutenge tichitotarisira sedare kuti unonyora kuti baba uchitaura zita rangu. Iwe uchinyorwa kunzi muroora vachinyorawo zita renyu maichi mairudo. Ndoza tichitotarisira kuti zvinofanira kunge zvirizvo kana muri vanhu vanogarisana zvakanaka. Bati ndizvo zviripo mazita pasina makaisa makodzi.
Why you did that? Why you? But why were you? Babo, what has a good after him or what? Chanda. You mean Tonga Moti? Did you need to talk? Andi. Baba was perfect. Wamaru wa perfect. Andi. Futi iliti wa perfect wo. Kuti iwa futi wa safe. Imu wa futi zero. Baba. You don't forget. The reason you are not to away, you put at the Muruma Wako Ush. Battle baby. Kanaka, Zona, Azizi, Sema, and Naka Zita. Anabu Ziva, Takanaku, Kuka, Ziganacho, a message. You can get it. Epo, message E. Koji Chaka, Kutinamba Zan, Kogona Zidan, Jamira, Kogona Zidababa. You will take a canoe one that phone it Zababa. Kuvakuna bato, mesokutara kawaida. Kuti inyaya yema phone, inyaya zulomba tishigwe tika zataka kutu mutonga futipapi, muno. Saka iwewe uchu wako wanza mwume wako phone za baba. Kuti urambo ushitawara nao, mwume wako asinga hivi. Tadisi mbota wana na uroba. Adicha wisi. Shama adicha isho. Adicha wana. I'm sorry. Natuku kumbira wakuti. So I can't get a phone. My little Trutra Mopi, a few years to a rather with a pure daddy jury. I think the other could put a dana on the other way. A pump would need to go on. Otherwise, you don't know much. You know, Mamako, no name, goody. The two directions with Papa Makati Tonga Pepe and Mamboga. And that could be another second message that we just can a piece in one engine. But the owner would worry it out. A relationship out, I never meet as a hanak. My message, that is what I was. My phone now, the wood, what I say, banana, my coat. Zero, zero, the wood, what zero, the murmurs, as they would have phone and Dian, a tower and Dian. Uyum Kazagas, as they would have phone and Dian, a tower and Dian. You darling, I use Changa and Uyo, Achiti, why you? We say, why I'm familiar with the Tweza Makodi,
murume wangu azaziye uyu wo mukadzi wake asadi azaziye saka dare ramuona aine mhosva arovabvisa mumbe ngani Kacana mi, niaya ini pun diri cuci muka, ikan buaya mana hari. Rumah kapu punyuka, ni sila kapu punyuka. Jadi kau nak uti, jadi saya niara itu kan cukur. Sebab mukung muka gaya, besok aku canggau yor. Aku sebelum muka mina si, nanti pun jor. Sesuatu sih nanti urai sa, dia mungkin dah suka fo. Bos niaya ini kan zaman ini urai sa, ini dia utara kan. Niaya baba makun aku. Kacanga mi, ini orang anguti, di zaman zaman aku nak buat asyam, ia kutanga, untuk konon dia makuna kuna, ia cipiri, untuk konon anguti, siapa rule mekezo, we putar sauti, jangan diri buat aish, sebelum baca mereka cakap di mukuran aku tu dah siapa. Zimwe zine za sarets zoripirwa mpari uwe mwosho imwechete yowe ya kudaa kwa mambo nicho kwa di mamira shakaita zazwa kadaa tangari muna anetiti shaita shirinani asi mune mamira shaita nicho kwa di kuti ii harukuna kwa chimi nyenga muroora neMuroora Chazo shikira pe kuti muroora ndiye acharipa futi. Anifana utoripira murume wake. Kuti izvi zvaramba zvichienderera mberi. Kusvikira nyaya ikasumuka ikaenda kwaikoti ikadini dini. Achiramba iko zvinhu zveyo yaapachena. Muri kuramba muri pamwe chete muramba muchidini. Muchidanana nemukadzi wemunhu. Ari muroora zvakare. Saka paakutoda makuna kuna. Makuna kuna. I mau ni mana way? Eku dah je. Oh, ini mudi bil. Right. Zagi matu, lokan nak matu, barunya mam. Kemudian makuna kuna mudi mudiya, kat mudi mudiya, bani dobi kuna apa ni? Right. Mu bisa mombe, makosa ni imari, sama mungkin dengan zaudar. Kira kata bapak, sekarang masih kau ikut. Mama kos tawa rasuka pa 3,500 US. Kwa ikoti ya zoa ndisa 3,000 ya inga ishikiko taura figa zibara kuchukura mpidra wangu kataka ya kuchiti kumasa wamatani kakazi ya mpidra wangu wachukuka mpidra wangu mpidra wangu samu kwa nitu babando wa ichukura mpidra mpidra uwe muru mewangu ndo baba mewangu fo na uye kufungira mungu Urukutana na nini? Mumba magwi nini? Aisi kupere. Imeta sabuti ya pere. Yopi ya tani. Yopi ya pere. Yopi ya tani. Babawa. Inini juhutu nishamisa. Izo jiji. Shawaruta wala sabuti waka zimara wadambura mbeda wangu. Mubhedha uju. Waka tangira pana we. Ye foni. Ya nzizo nita kazi enda kufoni chichichi iju. Papu chauza na kutikana nini nda hapu chaurao, iyo hapu chaurao, hakuna ashanu kisisa mweba. Iyo wakabata cha watu bata mfungwa yao, wana destroy, weba. Saka Mubhedha wangu chaurao, iyo Mubhedha wangu hini, jindo uranila, ni mwumi wani, wangu. Saka Mubhedha iyo yu, wakufungira sekuti, baba wana uya chusikora lapa Mubhedha, wema nilo. Gati taure iti chitunga nyaya chaiu. Tichiwana nepa ipi nana. Nepa ipi kana. Ini nindo itafungwa ya kuti. Nukurara na baba pa Mubhedha. Inzwa iyo. Tipe vani divizi. Chikonzeru wakazoti. Wai wai. Wai yu.
I'm going to say, Chanda. Chanda. Listen to me out. I don't know. One will be some Benevola Macunacum. Our Quita, neMuroora, Tezvara, neMuroora, Pagazoza, Womana, and Engajinzi Shaka. Then my coast will not be some Buzi, Biri, Zema coast, and then the Kuna bathroom meal. Saka was beside him. Nekuti urikuramba uri kudzokera. Taakuda kuti izvi ukasike kubvisa. Tinokupa 1 week to pay. Tatopedza kutonga. 1 week to pay. Nekuti atingapedzi newe. 1 week to pay. Kana asina kubhadhara 1 week moya kudaro. Okay, chisi mukaimene. I'm going to go to the house. Tell me, Nyatanga, that was all right.